rangarira mutambara alright pamba kashashe kunyorwa umweni ndiani muri munyai ndimani Dagama mutambara alright uya yapo ide interest akamangara panyaya indiani alright uya yapo babu uno yes Ashwa Marange. Ashwa, not Ashwa. Ashwa Marange. Yeah. Alright. Dima kamangara hawa. Andina kumangara mhisi muri ari apo. Ndakamangara ranga mutambara, Dagama mutambara, nano bichikomo. Amwese ari apa ndiziya nako wana mangara. Bichikomo ndobi. Alright. Andiwazivi. Dagama ngobi. Mwendia nobi, Dagama, rangarai. Alright. Amwesa ndo wadiano nikasari ndai zapa ndiani. Saka ndadai zonani pa. Ndonira. Imimi ndimi gonomono. Yes. Alright. Mbonira ini murano. Unowada wese kana kuti wanopinda 1-1. Kana vanogona kupinda vari 3. Ngoti nyaya 1. Alright. Alright. Ndaida kuti ndi clarify panyaya ya awawo changaniro. Handina kumangara. I witness yenyu here gonomono. Muri ndimi sabu. I witness yenyu. Atitombozidi zvakamira sei. Hatina witness. Taiziro the secretary. Mfunza nyaya ya gonomono. Umidzayi kuti unoka. Abwe. Alright. Gonomono ari kuzinda awo Marange handisi kuziva kuti auya sei panyaya iyi. Ndoda Dagama naNobi narangarira. No, the thing is, uyu wakanga akauya last time panapa katiti nachangamire ndidaidziro Beni. So Beni last Sunday haana kuuya. Hapana communication yakanga yakaita. Saka uye kwakaita last time akanga ndida kusangana naBeni. Secretary maakusanganise nyaya. Inyaya isiri vavu. Maakusanganise nyaya apo. Muri kusanganise nyaya. Handina kudaidza Beni gonomono kudaro. Saka waBeni gonomono wakaite communication iri. Hamuna nyaya iri pane awa baba. Mwada henyu kuterera, mwada henyu kuenda sekutaura kwaita changaniro mune zvekuita zvakangonaka. Ndimi makamangara awa. Chipai dare kumangara kwamakaita. Tipe masamu. Alright. Nemhosva yekupwanya fence. Ndizvo naranga mutambara mhosva yekupwanya fence. Ndizvo naNobi naDagama. Mungachitipa mapwanyirwo akaita fence. Inini ndanisingagari pamba. Ndogari pamba pangu paiwe paJubek Marange. Ndikazosvika ndikaona
fenzi yangu yapwanywa nemuti wakatemwa. Ndichingovhunza-bvunzawo ndakatanga kupuhwe zita raranga mutambara kuti ndiye akateme muti akapwanye fenzi. Ndisati ndaenderera mberi nekubvunza kwangu, kwakasvike mupurisa anonzi Phineas Takaruza kubikwa. Muzukuru ndakatomire pane fenzi yakapwanywa pane muti, akati ko sekuru maigoteme muti uyu hamusaizive kuti fenzi inopwanywa? Ndikati aiwa, handizivini, ndiri kuzwa kuti ndiranga mutambara wakapwanywa fenzi. Akati ho, akati mwadi kumboonani sabhuku wacho? Ndikati zvakanaka, wandipe advice yakanaka, ndichaende koonana nani nasabhuku Makarara, ngokuti ndokwaanogara vanhu ava, kusiya kwanobi ndiari mwani magonomono. Ndisati ndaenda futi ikoko, ndaiti ndikaenda kubva pamba ndaidzoka mumba, zvinhu zvese zvavhurundurwa. Ndakazoona kuti pane munhu ari kupinda nepamawindows achiita izvozvo. Ndakatry kumutrepa munhu iyeyo ana mubata. Ndikazoti best way kudi kuise mabhagira basi. Ndikadaidza uyu ndio ndaiziya kuti anoweredha. Uyawo ndiweredhero mabhagira basi. Pane munhu ari kupinda mumba mwangu, akauya zveshuwa akaweredha. Ndope ndakatora opportunity yekumubvunza kuti anombonziranga mutambara ndiani? Uya akati muning'ina ndiye akateme muti uyu ukapwanye fenzi. Muning'ina asina chiro, ndichataura naye. Auya adi apologize. Nani alright. Ndakamirira hapana chakaita. Ndakazosungire kuenda kwaSabhuku Makarara. Ndaisingazivi kuti Sabhuku Makarara ndeupi. Ndikazonongedzerwawo anedepireda. Ndikasvika pamba pawo, anga asipo paine mwana, akamuafonera ari kugadheni akauya. Ndonyaya ndinayo. Muning'ina akakwendiri. Mukoma handitoone chi zvakaitika zvacho. Tikasumuka tese, tikasvika pamba, akaonawo zveshuwa fenzi yakapwanywa nemuti wakatemwa. Akati alright. Paweekend kunonga kuine general meeting yevillage rake. Ndikaita general meeting iyoyo, ndapedza ndichazodaidza vakomana ava ndavabvunze kuti maizviitirei. Ndozvaya ndokutaurirai. Zvakanaka. Ese macheni. Ndagara. Nguva yafamba. Zvino handina chigona kufamba kuti ndidzoke futi kwake. Ndaimirira kuti auye because makumbo angu anondinetsa pakufamba. Pendakaende pamashopu kotenge chingwa, ndope ndakasangana naSabhuku Makarara. Mukoma mirai, ndandiri kukachana. Mukoma mirai ipo. Ndikangoti pamwe ari kuite mafanidzo ake, muri kudei wozoye kumba? Hazvituti ndiye kumba. Mirai ndikutaurire. Pandamira akati inyaya iya. Pendakadaidza vekwamutambara vakazodaidza Beni Gonomono, akauya akati vese vakati hautongi nyaya iyi bai, ukaendere mberi nekutonge nyaya tokurova. Zikati tokurova, regera hapana kwaanoenda. Akade kwenda mapurisa takasosa, fukoti takasosa, akade kwenda kwa mambo takasosa. Hakuna kwainoenda nyaya iyi, nje manga iyi. Ndozo yakataura. Ndiri kutaura zvindiri kukataurirwa naSabhuku Makarara achiite basa rake. Vaiti vekwamutambara atongwe kwaMarange. Vekwamutambara atongwe kwaMarange. Nepamusana pei. Hatizivi. Saka vaibva uko kupira murozvi apa, kuuye kumba kwangu kupwanye fenzi because havatongwi. Vanofanira kutongwa. Vanotofanira kutongwa. Tizwe kuti havatongwi nei. Ndo zvakaitika Changamire.
fenzi iripo yakapwanywa iripo, muti wakatemwa uripo, zvese zviripo, anode kuona anoona. Ndiri pano takati zvataurwa ndikueswa ndizvo ndiri kude kuti ndiri kurambirana nazvo andizvo ndine mumwe macho ari kupinda mumwe macho ari kukosha titaura mako munhu pendinoti ndakueswa ndichuye kumba kwangu wakanditaura nyaya yekuti nhingi nanhingi kutaura Dhagama naRanga anogara muvhileji muno here. Ndinoti Dhagama naRanga akateme mushuma kumba kwangu, ateme mushuma kumba kwangu, mushuma wakaputse waya. Waya yangu nanasi aizozogadzirwa bayakatofa. Saka hino wati anogara muvhileji mako muno ndo zvakaita anhu ako. Ini ndakavadzokerera ndakueswa ndichiti mamuri kutere vauye pano mutaudzane, vakati kutaudzana navo kungazoinga kuri mberi, asi ndaikumbire kuti imimi sabhuku hambai muone waya nemuti. Takasumuka tisina kana mupurisa wandakatora wevhileji, takasumuka tiri airi inini namukoma, takadira kwakusvike pamuti wakatemwa mushuma. Muti wakatemwa ngeuyu Shemakarara wakatemerwe mudenga, asi mudenga iwe wakatemwa wakaputse waya. Waya yacho ndeiyi takamire pamuti, ndikati alright mukoma, saka ndazviona ino muri kuti kudini, zikazi ari kuti takazosunga pakadambuke waya, ndo pano kuti takasunga. Saka hino ukachadini, ini ndakatundura mukoma ndichiti hino yaakasunga mati kudini, ngekuti akagutsikana kuti ndo akadambure waya akadzosere zvayanga iri muri kuti mukoma. Mukoma akati zvapera ndichachizvatawira. Hino saka ndiri kuti zvimwe zvacho ndotenda, zvimwe zvandoramba ngekuti kumwe kwainde ndisiwo atirepitangami Azvisizvo ndo ari kuti ndichazovataurira, ini ndizotaurira ani? Ndaende kwasabhuku on advice yemapurisa ndoti ndichazataurira inini. Ari kundoenda munhu uyo amuzvioni, vanga vakamira vese pamotikari, anotye kurohwa uyo. Ngatimboti wanyakuyesu ngatimbosiye kuti imimi murutongana naShemakarara tombodzoke mira tombodzoke kune wananyakupara iwewe Dhagama ndo wakatema muti. Dhagama wakauya nemukunda wa maheti achiise mabhakira, aripo mabhakira bhazi pamba pacho, ndiye wakanditaurira. Ini ndanisingazivi Ranga, ndaiziva uyu. Why? Because wakatomboweredha key yangu, ndinayo ndikuratidzei key yaakaweredha, ndopa ndakaziva kuti ndiye unoweredhawo. Handisaizive kuti Dhagama wanga aripo. Dhagama ndiye akati muti wakatemwa ndimukoma ndizvo wakati ndiranga, handisivi kuti mukoma ndinini. Dhagama pawakanga wachiise mabhakira bhasi wakataurira Nyakuyesu kuti muti wakatemwa ndiye. Hauna ruzivo kuti muti wakatemwa ndiye? Handina ruzivo rwekuti muti wakatemwa ndiani, asi kuti wakatemwa. Imimi Ishe makambotaudzana here naAwa nenyaya yekutemwa kwomuti? inini tikutaudzana naye ndandisingagoni ngekuti aya akanga ati ngatisangane kwaodzi. Saka kwaodzi ndaimirire kudaidzwa kuti aya ndibvunzane nawo nenyaya yemuti uri pabhunomono ndandisingazvigoni. 1 2 aya anga asikazomhangara Dhagama naRanga kuti ndato ngenyaya yekuti makateme mutiyo sei. Saka ndaibvunzana nawo pakuti ndakazozwa ngevapurisa ndakatomboende kwaudzi hatisi ndakambosukiswa kwaudzi kana pane munhu akandoratiwe kuti ngauya tari matemera adaita handingabve kwamakarara koti wepikwa kunono ndaide ude wei ndekwakunono kuna anhu anoona ngezvikweyo
ndotore kuti ndaite kusenzesi kubve kwamakarara kune gomo ndichende kuti kwagonogono ndopandakabva ndadzokera ndino chikomo ndio unogara mavhino kana kwa kaenda anga ratimodeza kuti kaenda Mas tem algo aí moço. takatomboenda ndaito tamwa kuti ndiri kufanirwa kuvaina kada ndina kana nechimwe chimwe ndandori kumbira ngotobrife mbichana maziri ndinoita kubve pakutange kutaura zvenyaya dzemipiri. Inini ndiri pamba pangu ndakatange kuone mupurisa unozi Baloi echiuya echiti inini namukoma angu aya tiri mawitness auyo baodziye kuti takaona Bheni munin'ina wake echipwanye marata, kupwanye mawaya nekupwanye miti. Inini ndakazokundika nekuende kwaodzi, mukoma angu akaende kuite witness. Vakasvika kuchitaura kuti isu hatina kumbozviona. The following week takazenge taavasungwa inini namukoma angu nauyu tichizi nyaya yedu yaifanira kuwitnessa tisu tava pari vayo. Tichisvike kwaodzi tichibva tapurizende nyaya yedu kuna PP tikati semunyaya iyi yataifanira kuite mawitness ndiyo nhasi yetiri vasungwa tikazoendai kumba kwenyu tichazokudaidzai. Saka pandakatofonerwa ngemupurisa ndakatozoshamisika ichiti ndiriwo kwamambo ndaifunga kuti taakudiwa futi kukoti kuuya pamwe nyaya yazojeka. Ndeba ndazoti kwamambo ndairibuzi ndandisiri pamba pangu ndandiri kwachazoi ndikati na 8 ndinosvika pamambo tizwe kuti zvakambomira sei. Muzukuru wangu wakauya chinditi sekuru pamba pangu pari kupindwa ngendibheni nemukadzi wake uya ivise mabhakira bha ndikazvinopanda ndikanamire mabhakira bha zvakanaka zvina dambudziko waisi pamba pangu. Asi zvakandozochinje kutozoti ngekuti ini ndinotekesana naBheni mukadzi waBheni ndimaini nanga. Saka anhu yaanhu ari pamwe pakupfanya kumisha wangu nekutorwa meno zvaari kuita nomba kwavo. Isusu kuvhire dziri petogara tiri padhuze negomo zvakanyanya sabhuku kwedu unotipe tichikumbira kwako uteme muwaya yake muti wacho daide kudii plus wakataurira uyu kuti Dagama narangana anobve ateme muti apa ndiani auye mudari muti batereke regedzai ndipindure ndichiti kuchenjera kwakamba kuti handina makwati. Uyu Dagama kuramba mukoti ndiye akanditaurira kuti ranga Mutambara akateme muti. Ndiye akanditaurira uyu waDagama uri kuti mimi pakutaura kwenyu ndandakapaterera muchiti ndichibvunzawo ndasvika munharaunda nekuferefeta ndakataurirwe kuzi ranga Mutambara ndiye wakateme muti. Saka zvinoreva izvo kuti kune munhu kana kuti kune vanhu vanofanira kumira semawitness akakutaurira imi muchisvika musipo kuti aroti ano muti wakawapa wakatemwa. Izwai mawitness haabudiba because nyaya iyi inana sabhuku kumashure. Vanhu ava vanofamba vachirove mawitness, hapana unoda witnessa. Sabhuku wamuri kutaura ndi sabhuku gonomonene. Sabhuku gonomono amuna kuona vape anhu aya motika kuye kunoko. Saka zvoreva izvo kuti mimi muri kuti sabhuku gonomono uri against you. Sabhuku makarara uri kutya vanhu avo. Saka zvoroti madzisabhuku ari mairiwo haasi kuda imini. Imbozwai handina kuti sabhuku makarara ari haadini. Handina kuuze mawedzi iwapo. Imwimwi inenge ya deduction yenyu. Sabhuku makarara nenini tinowirirana. Asi akanatse kunditaurira ndakutizo ndakutora action. Akati inini pakanzi sabhuku makarara anofanira kuuya ari witness kwendiri. Ndakaramba ndichiti sabhuku makarara aita official duty yavo. Hauyi ari witness kwendiri ba because anoramba. Anotye kurohwa. Anotye kurohwa nani? Izwai yekwende kwaodzi panyaya iyi ine zvinhu zviri. Ine criminal act isingatongwi namambo, ine kutemwa kwemiti inotemwa namambo. Iadvise ndakapuhwa kumapurisa iyoyo
criminal act nanhasi iri kuenderere mberi inonzi malicious destruction of property MDP. Ndiye mapurisa iyo haine kwamambo muti muchero wemusango ema act ne Forest Commission Act inoti mambo anotonga vanhu anoteme miti iyo. Uyo wachikomoyo ndakateerere muhwezva wake akaenda akasunge mombe echidhonze masanzu kuende pagadheni rake. Aripo masanzu acho handeimweona anogorambire akasiko kamwe. Nyaya iyi yakuye kuno ndakamubata red handed achiteme miti uyu ndikamuteera ndai ndiri mumotikari yemuzukuru uyu anonzi Magura uyu wedredo. Ndikati Magura, mira pane munhu ari kuteme miti mumunda mwangu. Magura akati sekuru ndanonoka kana mwakude kuti ndimire pano sarai pano. Ndikati aiwa ndingasari pano handizogoni kusvika kumba. Tambopfuure bridge riya. Akati ndokusiyai kumba. Ndobva ndisiye kumba. Grocery ndai ndinaro handina vhure gate. Ndakaitera kukanda nepamusoro pefenzi. Ndikadhama ndikasvika uko. Iye anga adhonze masanzu aya ndikaenda naye masanzu ndikasvika aripo nobhiuyo akandisumudzire demo kuti iwe uri kutsvage pekufa. Uripo uri kutsvage pekufa ndokuurayai. Miti haisi yako bai. Miti ndeyajubheki. Jubheki une miti uchipo. Chichakaitika musi wacho. Pakuzivinava chendinoziva ndechekuti masanzu etinozosa sabhuishegolo munhu akati unotsvake gomo asi michero musatema. Saka uyu manje ndakazomuona manje wakasvika kugadheni kwangu echiti masanzu ako wateme mumunda mwako asi hamusi mumunda ngandabva nawo. Pada wakakunzira ndabva nawo make ukati hamusi mumunda ngandabva nawo. Changamire ndingateere muhwezva wesanzu uri ubve mumunda kuende pagadheni rake woti hazvisizo zvine pfungwa here izvozvo? Hauna kubva kugomo. Chendikuziva ndechekuti akasvika ndagama pamusoro changamire mazi makadaidzwa kwawo dzai yakazotsananguroti malicious damage property. Mechimbodaidzwa kwawo dzimwe imbodzi mwadaidzirwei? Ngasanyangatsanangura takazi ngemupurisa wakazouya ndidhuwe because mupurisa wakatangoite nyaya ndibharoi dhuwe uripo izvizvi kana mambano vakodaidza ichiswa ndiwo wakazotidaidzazve tikaenda techizi isusu mhosva yetiri kupuwa tiri kuzi takateme mushuma kudenga kwawo ukadonhere waya yauyu papepa iroro papashatotaurwa zvekuda mugaba papozi takatozobe waya yacho paripozi hapasi ichina bandoma tsanangurira aite pepa yatakapuwa kwende zvekutoda mukazviva kutoa isusu ndope takazoraise point tako kuti first mupurisa aine nyaya iyi waiti paruzi pakadambukirwa waya yakarohwa nemuti and paizi almost 30 centimeters or 40 centimeters dzakadambuka dzadonherwa ngemuti. Isusu tiri suppose kuyo semawitness ake zvobva zvakorera nhasi taakasungwa pechizi futi pasame place semuwaya haisisipo. Saka nyaya chaiyo ngeipi? Takapinda mukoti tikasangana na PP chete munozwa asi akanga ari panze ndakazondo takazi chimbogara yako takazoona PP obuda ichiti mutongi wati endai kuba kwenyu tokuda tichazokudaidzai tambotume mapurisa anoende kuone usese kuti zvakambomira sei zvoramba zvichida izvi zvashura. Malicious damage to property zvese mapurisa asati apedze kuongorora asati arwaita ndo zvinoreva muda asati aenda kukoti tichitore asungwa tichitiri pano. Rekerai ndijekese panyaya iyoyo haisi kujekeswa ana zvaari kutaura. Handina kumboadaidza semawitness angu handina. Ndakamangara nyaya kuna Baloi
pa Marange. Baloi akatsika kuvhure docket. Tererai. Baloi akatsika kuvhure docket. Ini handina kufara nazvo. Ndikaenda kuna dispo. Munoziva pamusika paya. Dispo rural ndiye mukuru wemapurisa. Ndikati nini handisi kufara nekusavhurwe docket naBaloi. Sei? Baloi akati hapana muti wakatemwa. Hapana fenzi yakapwanywa. Saka ndovhure docket rei. NdiBaloi mupurisa. Ndikati saka muri kutaura kuti mupurisa wekwakubikwa uyu akauya akaona fenzi yakapwanywa nasabhuku makarara akauya wakaona muti wakatemwa nefenzi yakasungwa yapwanywa hakusi kupwanywa. Zvikazi Baloi ari kuti hapana zvakadaro. Baloi akauya vari mapurisa matatu. Izwa ndibatei. Handisi kuti Baloi akapuhwe something, but it suggests pane zvakapihwa panyaya iyoyo. Akauya ari mapurisa matatu. Baloi ndiye aiziye pamba pangu. Sergeant Dambuza mukadzi ndiye aidrive mota. Sergeant Goronga murume akasara akagara mota. Tikafamba tapinda mugeti. Tikaenda kune fenzi. Ndinechi mapurisa 2. Baloi naDambuza vakataura nendevere vasingazivi kuti nini ndinozwe ndevere. Muruzwa? Vechizi nyaya iyi hapana zvenyaya. Havana kuziva kuti ndinozwe ndevere. Pendakapindura nendevere vakabva vachinja. Vakutaura neshona. Ini ndakapabata ipopo kuti there is something fishy. Adawo. Let sleeping dogs lie. Haubvunzi munhu zvosina evidence nazvo. Ndikanyarara. Akatsika kuvhure docket. Muruzwa? Docket rakazovhurirwa kwabamba zonge. Onai? Paino mupurisa Baloi. Wairambirei basa rake. Aripo mupurisa. Ndikatora nyaya iyo. Ndikasvika uko. Dispo rural akati nyakwezwa unogona here kusvike kwabambazonge ovhurise docket iko riuye kuno. Ndikaenda kwabambazonge docket rikavhurwe kwabambazonge. Kwabambazonge uko. Because Baloi yanga echiramba kuvhure docket. Ndakazokomplaina nenyaya iyoyo akabviswa. Ndo sakamubvisisa Baloi. Ndakomplaina nini kuti ndakagara 40 years ndiri civil servant. Hapana mupurisa anoramba kuvhura docket. My instructions are formal echipurisa. Kuvhure docket mupurisa akure kuti yaka inini anambodadziwa kuti ini nditomirira kudadziwa kuti haina kutongwa. Is it true pending? Changavira munondibata. Imwi munotonga nezvayo nekutemwa kwakaitwa mushuma. Ema-act iri clear. Mapowers ekutonge nyaya ari kumadzimambo. Inini ndaifunga kuti miraoni murutaure malicious damage to property. Kana ichinge yatongwa kucourt kudamage kwakaita ngekuteme mushuma unotitenge kuteme mushuma. Malicious damage yakazoita kuteme fence padini kuti imire kutongwa iziye degree damage rakaitwa kufence ngemushuma wakatengwa. Mbomira imimi mati-PP wakazokutaurirai kuti endai kuzokudaidza awakazvizwa here. Isusu takatosvika akuru yaagare paudzi paya kumichipaziya. Takatozi takama mutambarara nganaina anobveturai unokwa kudaidzwa kwapinde mucharge office. Mazuva. Takati darike office yecharge office pane inonga iri mberi kunotanga kumboreviewa nyaya kuti dzipinde dzanaka. Ndo metakatange kubvunzwa nyaya idzi tichichitsanangura. Vakandogare panze kudai. Tikazi chibudai mogare panze muchadaidzwa kupinde mukoti.
towatasviki panze kwakugara tagara ndobe takabva akazotidaidzazve zvikazi mutongi wati endai kumba kwenyu tichazokudaidzai tatume mapurisa anouye konyatse kuferefete nyaya yenyu kuti iite nyaya kwayo. Ava takandowasiya akagara zvekuti zvaari kufungira zvizvi takatozvifungirawo kuti hewo tosarazvo achazara ichitengerawo mapurisa zvaari kutifungira zvizvi. Inini ndaione kuti kukuvira kwangu changamira ndaikumbire kuti kuno kudarira mambo hatirambi kutongwa ndimambo isusu. Mawitness avo vanofanira kuuya navo vese kana kuina ari kuti tiri kuarova kana kuti anoteurwa tisu ngavauye varipote kana kuti vaende kumapurisa kukoti kwacho kudiwa futi mawitness avo. Isu hatirona mawitness vatotosvipika uisu ndoriata zvetakaita zvizvi saka kuwitness yavo gonongono wacho ngewavo isu ndori hatatu zvetakanoite panotakatomirire kuti vati tina anhu aya ari kuti takawana anhu aya nematemu echitemimiti ndakatengesa kana takatutange ngoro zvikadai nguva yezvisho akaba anhu nyaya akatora akaise ndozvetinotokumbirawo ndopajekesa iri ipapo izwai ndijekese pamawitness ari kutaura akaona Rangamutambara achiteme muti ari mudenga uko anonzi Maki Gonongono. Mirai muti mudaidzeiba nobva muti mudaidzei ndamuti mudaidzei ndoda kutsanangura why musingamudaidzi. Oda Maki Gonongono wamanyoresa mataura inini kuti unorohwa nana Dhagama taakude kuteerera kubva nhasi zvichienda mberi tizwe kuti wana Dhagama mungosvike kwana Maki tarambe kuzwa kuti masvike bani pamaki Gonongono right nyorai pasi umwe ndiani ndimbotsanangura ndinoti mumbotaura nesitema kuti vese vakatenderedza ndakaenda nemupurisa pachiwanza uyu wachiwanza akati handizvizii ende handidi kuwitinese nyaya dzavo vari kurwa pamba pavo handizvizii. Hakuna Maki Gonongono akafonerwa naBaroi ndakagara naye muruzwa ndechiti Maki ndiri kude mombe unotsvake mombe iwo ndo basa rake muzukuru wekwaGonongono ndaiwirirana naye akati sekuru ngandikude mombe saka ndikati iwewe nyaya iyi yakafamba sei ndikazi ndakamuona zveshuwa Ranga achitema ane mandefu ini ndandisingazivi kuti Ranga ane mandefu ndatoonawo nhasi kuti une mandefu Ranga achitema ari padenga echiti ndinoteme muti uyu koise zvidhina zvekuwakira Beni Gonongono imba yake because wakadzingwa nemunhu uyu wakashata stereki kudzinga headman pamba pake ndo zvendakataurwa naMaki ndakuti Maki chiwitinese izvozvo. Maki akanyura andepinda ndikazozwa yakubuda kuna mainini mukadzi wangari wababa kuti nyakwezwa vanhu vouri kutaurawo havamboi kuwitinesa baba vari kutyiridzirwa kuzitokurovai anongotaura nyaya inobve kuna sabhuku wacho wakambouya neanhu anoteme miti here muno mukoti muno haana but miti iri kupera anosapotwa ndisabhuku anhai nyaya iripo changamire atizozviona kuti hatibvonzi mumwenda mwega tinobvunza anokumire nhamo ichipindurawo mazire vanhu avanoda kuti hatizvizii ngatipe munhu wakati waakaona wakationa tichitema imwe akati mutombo
No, where can we go now? Nobody I want to one day, but different they don't happen and you think of one I think now, there are my different they don't happen, you call me there. No, something that I can you mean, Palo, is zvanzi mambo echitaura sapinduri ndimi makasvika mukati vanhu imimi makaita Jubek mwana wangu headman hamuna kundishuma ndode kuripa ndikaripa ndimi kana muchaziva ndimi makawiga baba edu hatina mubvunzo nazvo hatina mubvunzo nazvo makambozwa ndichizvibvunza changamire wari kuti tashaiwe umbo hwakakwana mira tingatodzokawo pakasvike mapurisa kuti tichambozoferefeda tozoite nyaya dare ringandosvikawo pekuti tichatumawo vanhu vanongorora nekumawitness kwakakomberedza tozonoti nyaya yacho inosvike papi. Ende changamire wati kana mune madifferences pamusha penyu munondidaidza ngondini ndakaita baba yenyu kuti musikuwirirana na sabhuku gonongono kuti musikuwirirana na bheni ndidaidzei pamusha penyu kuti timbotaure semhuri tozobude kune wari kunze apa. Ndingapindura maone kuri kubve nyaya iyi ndashamiswa ndichiona bheni apo. Bheni ndiye auya akatakura nhese nasabhuku makarara vanhu pamusoro changamire ndiklarify nyaya iyi. Yes, mungati izvo haina kujeka. Nyaya iyi yakajeka because wendiri kufesana naye ane uri kuramba Takama achinditaurira inini because musikana uyu tikamudaidza sewitness kawanga inaye mushandi wake obviously unosapotawo unoti handina kuzvizwa saka muti uyu wakangodonha wega usina kutema. Ini ndati vanhu vese vakatenderedza village vakataura kuti ranga ini ndasingazira mazita ndiri kutaura uyu nani kwogouya Rudolf kwogouya Chiwanza kwogouya Netigwizo kwogouya vepachiwanza pasvipaya pawebi kwogouya kwapepa vese anhu vakanditenderedza vaizwe demo rikati gaga miti vanhu vanozwe kuti havabvumi endai moferefetaka ikoko munoenda to secretly mobvunza havabvunzi kuti vafesane navo anhu vese amatsaka mudzava maiti aizoite muigagaka munhu ukazode mubhozivhirangarire aiwa zvechichakamiti aizoide muraipima pakutoziva kuti irangarire zvinoiterera zvide muri kuti meiyo magumatondini ndopindura here vakazwe demo riri kutema Maki uri kufura nebhasikoro rake vakutaudzana Maki gonongono nani naDhagama ari mudenga mumwe muti vanhu vese vakazwa kuti izwiro nderaDhagama izwi rutaura changamire moda kuti ndite kusunde kana akashaima witness akanetsa ngatsvake mari ndendonganga iwewe ndo unotsvake nani mari because ndoda kukliwa ande ndimunganga nenyaya inoziva muri kuzwa kutsinya kwari kuita kutsinya iwe uri muzukuru wangu usiri sekuru wangu changamire akaimboendai oda kutaura rabhishi yari kutaura mune chiro here mamuna chiro
Uri yekwatizanga. Teach MTV inokupa nyaya dzakasiyana-siyana dzinoitika mumatunhu atigere neakatikomberedza, dzinotyisa, dzinofundudza, dzinokatyamadza pamwe chete nedzinosetsa. Kuti musarasikirwe nenyaya idzi, munoenda paYouTube channel yedu Teach MTV, mondo subscribe ipapo, musakanganwe kulaika pamwe chete nekushare, musazokoshiwe kupfanya kabhatani ako ndokabheroka kuitira patinokanda chinopisa munoyeuchidzwa. Teach MTV tinodzifamira. Dojibondora, dojibondora tete.